saka vemadrugs vacho mudara vanongosvika kubva vatorera iwewo nemadrugs akutorera iwewo anobva angonopa mumwe futi ari pasaidi kuti anotorera uyo obva pauyu kuti atengese wake saka tikuenda kupi hapana patikuenda mudara vanosupply madrugs vachona avava devaplenty mudara vakawandisa zviri kudaro ko se vasingapinde mukati vanopinda mukati kokuzi mamajor supply kamapurisa futi kari kutorera uyo achiuya chikupa kakakubheka kuti mufanho wangu anotokuudza kuti nhasi kwakaipa dhama ipaposition ibvai kwakaipa vari kuuya havasi venyu ibvai paposition. Tiri kusangana pano pa Sly Media TV zita no Sylvester Tapfumanei tiri kuno kumufacos kumsoroko tira kunosvika pa number 4 Mutengeni pane rufu rwagogo Hilda Drow vakaurayiwa nemwana wavo Nyasha Bandawe ane makore 22 ekuberekwa uyewo ari kupomerwa zvekare mhosva yekuti aida kubata chibharo mwana ane makore 4 ekuberekwa. Iye zvine zviregai tikwire tisvike tinzwe kuti zvakamira sei uye zvakafamba sei pamba pababa naamai Bandawe. Nedambudziko ramasangana naro mukati memhuri yenyu tine urombo nekurasikirwa kwamaitwa nevamuri kuti mimi ndambuya venyu, mungataurira kuti ukama hwenyu nagogo Hilda Drow wakamira sei? Hilda Drow ndigogo wangu vavarorwa nehanzvadzi yamai vangu. Kuzoya apa pane mwana aripo apa zvona kuti munomuita muzukuru here anzi Nyasha Bandawe anove ndiye mukomana akabaya ambuya nebanga. Nyasha Bandawe ndisekuru wangu, mwana wasekuru wangu. Imimi zita renyu ndiani? Ndoitwa Knowledge Bandawe. Mukoma Knowledge, tine matambudziko amakasangana nawo semhuri. Nyaya yakaitika muri kupi imimi? Nyaya isu tanga tabuda tichibva kuhospital tine mumwe mukomana akatyoka gumbo watanga taenda naye kumacheck up kunomugadzirisa gumbo rake. Patabva naye kuHarare hospital tikatobuda tiri tese tori namai vavo vashaya. Tabva navo vanga vachinobhadhara mari yavo yeEcoShow tikavasiya tiri murodhi yedu yekuenda kuHarare hospital. Patanosvika kuHarare hospital tikapedza zvotanga tafambira tadzoka pamba sevanhu ndo vakauya kuzonditora inini makuseni vakanditi ona Knowledge atina hauna chawadya takusara tichikubikira. Ndikati nini saka ndakunotora kamwana kuchikoro kaECD kanodzidza pamakundano bvanena ndina sekuru wangu kunokatora patanokaprintisira mabhuku patauya pamba. Tichisvika pamba ambuya wedu vanga vachiri mukubika tikati asha hatingamirire chikafu takumbenda magurosa mapedza kubika munotifonera patanobuda takumagurosa tinombogara 5 minutes dzakawandisa patanofonerwa namai vepa next door vanoitwa mai Dhumisani ndo vakanotifonera. Tichibva kumagurosa tikangofonera chinzi mwana avharwa mba ari kuscreama Nyasha akakiya door anenge ada kuripa mwana because pavharwa door. Ndo patikasumuka kumagurosa tine mota tikasvika pamba. Tichisvika pamba tikanosvika pana amai tova ndo futi vamwe ambuya ndo vanga varipo vari padoor vabayiwa futi roko neschool driver because pavakanosvika vachinoona door boys vakanga vari kusingi pavanzwa mwana achiscreama. Pavakanzwa mwana achiscreama vakabva vanouya kudoor vachida kuatenda kuti vanzwe kuti mwana ari kuchemei. Vachisvika padoor Nyasha akabva akiya door nemukati. Akiya door nemukati ambuya bva vatenga kushedzera kune vanhu vekunext kuti Nyasha akira door mwana ada kuripa mwana ari kuchema mumba umu. Mukomana wepa next bva auya bva akika door. Ane makore mangani mwana wakanga avharirwa mumba? Uyu mwana uyu makore ake ane 4 years anga avharirwa mumba. Pfuurira zviri mberi. Uyu mukomana wepa next bva auya bva avhura door. Ndo pavanovhura door ambuya futi vanga vari padoor vachida kunopusha door. Pakanobuda amba akabuda nechevabaya roko achivabaya roko bva kupfuura nepakati pambuya nemukomana wepa next babuda achimhanya hapana kakwanisa kuva baba kumubata bva atiza. Ndo nguva yatikanofonerwa tichinosvika isusu ambuya manje vanga vabata mwana. Ini ndichisvika ndikasvika ndikanoona 3 mahoo anga ane mwana pahuro 2 mamwe anga ari kunokwa namaona kozi anga akarembedza musoro kuno kumamwe anga aklota neropa. Saka tikasvika tichiti mwana akwara hatina kumbenge tafunga nekuti ambuya achiti tikangosvika tiboza ndapa tikafonerwa tikanzwa kunzi mwana avharirwa mumba. Obvious tikabva tangu tapfungwa dzekuti obvious ari ega mwana ambuya hapo. Saka tikasvika tingoni pfungwa dzekuti mwana anga achida kuvhiringidzwa tava tangotora mwana tikamhanya naye kumapurisa kozi kutenda naye kuhospital panoda tsambe kumapurisa.
Sikataka kwenda kumapurisa, tiri murodhi kwenda kumapurisa, tikasvika panonzi pana gairezi. Ndopatikanoona mukomana achifamba panatomisa mota akati iwe wakwadza mwana keyo mire papo uri kuenda kupi? Tikanzi ndikwenda kumapurisa. Apa ndinyasha wamuri kutaura naye. Ndinyasha wandikutaura naye. Ndichitomuti wakwadza mwana iwewe. Akatoti andinokwadza mwana. Mwana akwadzwa naamai. Ndaona amai vachibaya mwana ndikatoti amai mimi munotouraya mwana. Saka ndikanditovauraya vasati vatouraya mwana. Ndichibva ndavacheka. Ndikati uruti chimire papo keyo bvatenga kuda kutosikiza munhu anga ndinaye. Musikiza nei ipapo? Achimusikiza nescrewdriver yanga kabata. Pangala ngatoti yanga nescrewdriver achitofamba kaibata muroko. Vatosikiza vanhu vanga nescrewdriver. Vati anhu ngazvidhina. Vati amumhanyisa zvikapinda mupolice station. Ndisvika police station vatatomiswa nemapurisa tichovati aiwa musandimiseka. One munhu ari mukati uyu akabata screwdriver, one ari kuerera ropa munhu. Mapurisa ndipo vakamutorera screwdriver. Mumwe wacho bva atomisa chena. Chikanzika inyaya yeyi ndikati abaya angadore pamwana atobaya mwana. Mire ndimhanye ndinotora mota kwandaisiya ndatuya ndichimumhanyisa. Pandadzokera pandanotora mota. Pandauya kwaari. Mapurisa kwakuyo. Saka mapurisa vachisvika vachinoona makwariro anga kuita mwana. Havana kukwanisa kana kuda kuramba vachitaura, vakabva vatinyorera tsamba yekuti tikwanise kuenda kuHarare hospital. Saka vari munzira mekuda kuti tibude tiende, vamwe vachimubvunza kuti kuiwo wanga uchidarirei. Achiti aiwa amai ndo vadaro. Mamwe mapurisa ndokati honai mesa mungakwanise kuenda kuHarare hospital. Vamwe ngavachienda kuHarare hospital, vamwe vadzokere kumba. Munotaura kuti amai vari kupi? Vari kupi? Ndopa ndikati nini kuna gogo ngandinawe mimi chiende nemwana kuHarare hospital ndozokuteere sezvo ndanga ndine mota. Ini ndakwanisa kuenda kumba. Vheni ndombonotarisa kuti amai vari kupi. Ndichinosvika kumba dhoo ranga rakakiwa. Because sekuru pandikabva uku ndine muzukuru ndavasiya kumba. Ndaenda ndege nina kugogo kumapurisa. Ndichisvika kumba sekuru vangu vakiwa dhoo. Vanditeera kuMarimba police station. Vachisvika tikapesana murodhi nemotikari dzataifamba. Pandanosvika kumba vanga vakiwa dhoo vanditeera. Apa vanhu vari kutoya kufona nhamba dziri kungoringa. Tikutsvaga munhu hapana ari kuziva kwavari. Vamwe ndo vakati kopaza kadhoo mumbotarisa mukati kuti makamira sei. Ndopatika novhura mumotikari. Nyasha ndiye akanga asiya akiya dhoo. Akakiya dhoo ndi baba vake. Ndo vanga ndinawo kozi ndo vanga ndasiya pamba kuti vakiye dhoo vaida kunditeera vanzi kuti muzukuru kwata mhanya kuti afamba sei zvaitwa sei. Ndo chikonzero chavakakira dhoo kuti vakwanise kunditeera vangasiye pamba pakavhurika. Ndo pandikauyawo ini ndikasvika vakiya dhoo bosi tikapesana mukufamba. Ini ndichisvika kumba ivo vachisvikawo kuMarimba polisi. Vakatozoziva vakumba kuti ndozvaitika maona. Kuti amai hakusisina. Kuti amai hakusina vakumba bozi nyasha uyu ndozvaitotaura achitoti ndavacheka vangachida kuraya mwana ndavacheka. But kuti tiziye shuwa hapana ari kuziva pavari. Saka nguva yamakasvika pamba pasino ropa rinoratidza. Patasvika pamba loko yange yakakiswa padhoo. Payakakiswa taingoti ropa remwana hakuna ari kuti nderamai. But chikashamisa chekuti patikazodzoka kechitu manje ropa racho ranga rakawanda zvokuti ndikati but mwana ndenda naye yangachibuda ropa but ropa iri rakawanda. Ndapaza dhoo. Mairiona pairoro manje. Nepasi pedhoo here kana kuti. Ndapaza dhoo. Ndapinda mumba mudining manga mune ropa ranga risina kunyanya kuwanda zvekudaro. Ranga riri shoma. Ndichinonopinda mubedroom avo. Pambedha panga pakanowaridzwa zvimablankets pachitonge pane munhu but time ndikapinda ndichifamba ndichinovhura pambedha ndichiti pange pane munhu handina chandikaona. Ndakuda kudzokera kumashure gumbo rangu rikabva ranotsvedza ndichimudza gumbo bhutsi yangu yange yazara ropa. Ndichoti ropa rikazara kudai riri kubva kupi. Ndikutarisa pasi pari kubva pamba pane mabhegi 2 anga akapushirwa pasi pemubhedha. Pandadhonza bhegi rekutanga ndichiridhonza ndikabva ndaona ropa raya riri kuwanda. Pandadhonza futi rimwe bhegi ringati pamberi ropa riri kuwanda. Ndikunodhonza pangu ndakudhonza ndikunodhonza gumbo. Munhu anga nebharidza mhera chibuda chitiza. Ndikatadza kana kutiza panangoramba ndikangomira. Ndikazobuda vanhu zvatozara mukati vachoti zvakashata. Ndopandikandopinda mumotikari ndidzokera kuMarimba kumapurisa. Ndinoti mukomana uyu ari kutaura taura amai zvimashuwa. Vari pasi pemubhedha ndopavapushira mukomana vari kumba. Mapurisa akanoti mukuti chiko ndikati auraya amai ava. Vamwe ndopa vakazouya tikanobuda nemotikari remapurisa tichizoya kumba nevamwe mapicture medication tikanosvika kumba titenga kutoita zvinhu zvavo vachizvionera zvinhu zvanga zviripo. Rimwe banga ranga rikatotyokera hendo yacho yange toripo. Rimwe banga futi ranga ritori neropa rakaklota ranga ritoripo futi. Amai vakabayiwa kangani kana muchiziva makazviita? Amai manzwiro atakaita isusu amai vakabayiwa ka19 mwana akabayiwa ka5. Pakutanga sei musina kumutora serious paitaura ndabaya amai? Because inini pandikasvika nandine pfungwa dzekuti ndide kuti wakwadza mwana kaiwo. Zvanzi ndisiri ndakwadza mwana.
akwadza mwana ndi mama ko mama unokwadza mwana pakuita sei vanomukwadza nze ndatoona kuti mama anzi vanga singade kumukwadza mama vanga chida kuuraya mwana saka inini ndikati mama vanga uraya mwana ndakutovauraya inini vandatanga kutovabaya baya ko ndikamuti vari kupi zvikadamheno but ndavabaya baya amai vepanext door vachitaura ndo vangadai vaine statement yekuti amai ndavaona vachijunga mwana nescrewdriver ini ndazopindira ndo ingadai iri statement kayanyasha ndikataurika iri naniyo asi amai ava vakatanga kufonera vanhu mai vepanext door vakaona nyasha akavharira mwana mumba achiscream pasina ambuya vanga storipo kuratidza kuti angatopedza kudhara naambuya zvekuti mwana amshuwa kuti because kana nanhasi tikazonomutora marimwe zuro kuhospital mwana kana izino zvinotanga kutaura nemunhu akakwanisa kutaura naye ndi officer in charge mwe mupurisa wepamarimbo ndiye munhu akakwanisa kutaura nemwana tichibva nemwana kana kumba chekwana gogo vake vaitomutaudza vachida kumusekesa because mwana munhu anogara anofarira kuimba anoita zvekumhanya notamba saka vanhu vese vaitomutaudza zvatajaira kuita pana angasingati haana munhu akakwanisa kupindura but mupurisa yeye ndiye munhu one akatenga kutotaura naye akatenga kutobvunza kuti ndinogona kuchikora chiti akatenga kutaura naye akandinonzana achimudzana nezita rake zvese achitaura ndiye munhu one akakwanisa kutotaura nemwana iye pane akakwanisawo here kutaura zvakaitika pakati pake nanyasha ukamubvunza zvakaitika manje kupindura nobva ngoramba kuti asi anokwanisa kubva tangatoeredza musodzi zvekuti inini chinhu chandotoonaka handitomboda vanoti abvunzwe nevanhu vese vese anongobva kwabva chingomuti chii chakaitika hauna kana chaunotoziva nezvakaitika kana necounseling panoda vanhu vecounseling vanotoziva nezvekutaura nemwana ndo vanhu vanokwanisa kutaura naye kwete vamwe munhu anongoya kachoti nei mwana wakatiwa sei vanhu ava vanenge vachitovhiringidza mwana saka izvozvi maita chii kuti mwana asaramba achibvunzwa nevanhuwo zvakaitika sofa kubva tamutora kuclinic hatinombobvira tamuunza pasini pakaitikira zvinhu cause totochikoda anokwanisa kutovhunza kuti gogo ari kupi muri kuona saka hatinakwanisa kunge tatomuendesa ipapo tikamuendesa kwana mainini ndokwatori zvekuti kutorwa kwaakaita achienda kuclinikwa haasi kuziva zvakaitika kuna gogo vake zvakatowanda kuti kana nesuwo titomubvunza nezvaatori bodzi ngongo vanhu vakatongopinda mbauchita zvinhu zvezvi kungoita zvekungotenga uri kuvhundutsira kana zvekungopinda mamudzungu unotovhundudza unotomuona kana nereaction anotovhunduka zvekuti haasi kuda zvimwe zvinhu zvisina order so vachienda kumberi nezvinezvi taakuziva kuti gogo draw havapo but pane maresults epostmortem here ipapo ndo process yatiri takaifambira zvese zvekufamba nenzira negwara so vanhu vepamapostmortem isusu vachatipa musi wemonday so monday ndo patinetarisire kuti ndo pavanorara mumba tuesday tikanovaradzika kunoradzikwa paurongwa huripo hwekuradzikwa kwagogo vari kuradzikwa muno muharare here kana kuti vazhinji vamwe vanombotiwo tiri kuenda kumusha zvakamira sei ipapo kuitira vamwe vazivewo nokuti pamwe pane hama dzisiri kuziva zverufuro asi dziri hama dzekwadraw vari kuziva kuti aiwa kuti nehama yedu iri kumufakosi vobva vasangana zvinobva zvava information yekuti vaziva kuti gogo vachavigwa kuharare here kana kuti vachavigwa kumusha ipapa munyebe isusu vekunoku tiri vekumufakosi kumusha kwedu kumbudzi kwatinoradzika vanhu kumufakosi alright ewa tinotenda nekuti painformation yakafanana iyoyo apa taakutarisa kuti izvi zvakaitika rini wanga uri musi wechingani marimwe zuro toti nhasi chisande kai toti friday chituko chemusi wefriday ani friday zvokureva kuti nekuda kwekuti mapostmortem haasati aitwa zvokureva kuti rufu rwareba nekuda kwekuti uri kufamba nenzira but dero nga ruri rufu rekunzi aka munhu airwara amuka kafa aiwa anongonorara kumochari akamuka makapiwa makaita zvinhu but izvinhu zvekuti pane chiitiko chakaitika chisiricho saka zvinofanira kufamba negwara sematauriro avakazviita hazvifaniri kunge zvakadamburwa bcause vanenge vakada kuziva maitikiro azvakaita kuti pawanikwe kuziva vaite mainvestigations avo tichazotaura kwokupedzisira kuti kana paine vanenge vachida kunge vachibatsira nokuti kana rufu rwareba mazuva awanda kudai zvinhu zvakaoma munyika zvinochinwa kuti zvakaomera munhu wese bcause kuungana kwevanhu taona pakazara vanhu vechikereke varipo vari kuchema pamwe chete nemi pane pachidiwawo chikafu tozodzwa achitaura nezvekuti vanhu vanenge vachida kubatsirawo vangafone panhamba dzipi ngatichitarisai muupenyu hwemukomana ushu
muzukuru wenyu. Tingati tisati tasvika pachiitiko ichi, munhu wamanga muchigarisana naye sei? Ya ndara mukona mukomana uyu munhu wekuti haasi muhombe zvekuti tingati muhombe zvekudaro. Kunzwa kuti ane 22 years. Ndo vakomana vadiki vava vekuma 22 enyu ava ndo vapfana vedu ka. Problem mulocation matikurarama kunyange zvinhu zvanhu zvakaoma. Hakuna munhu anofarira kana munhu wese akatoomerwa anazo haasi kuno kumufakosi. Kunoku atori kunoko ndo kulocation kwacho. Anazo haasi kunoko. Tese takafanana saka anotanzi nini ndakaomerwa. Wakaomerwa mwakurarama sei? Problem iri kulocation mukoma. Madrugs avari kurova haasi right. Ende asati mazivi tonzwa achitaurwa mumastreets ende pavanouya mutauro vanouya vachitaura usiriwo watinotaura. Vane mumatauriro avo vanotanzi takaenda kudhara ikoko kuseri kwani hameno matauriro avo. Unobva watoona kuti vanhu ivavo zvakatosiyana nevanhu vari kurarama. Chero maitiro vanoita zvinhu zvavo asiriwo vanoitwa nemunhu wese. Patinge takunorara ivo vanenge vakumuka. Kune kumwe kutaura tikutaura kuti Nyasha anga ari mumadrugs. Aitomatorwa futi. Nekutaura kwazvakaita kana patikaenda kumarimba kange akutotaura nevamwe vake vanoita navo zvinhu zvacho. Mapurisa kati anotenga kopi ndikati nini mukandibvunza ini ndongoziya kubhawa kunotengeswa hwahwa. Zvemaizvozvo izvi iyeye mukamubata anotaura. Umwe ofisa kati ho ndikamubata anotaura ende vakamubata anga akutotaura kunotengeswa kwese nemazita evanhu vacho nemaadresi anga akutotaura. Bozi ndiye anozviziya. Inini kuti nditi inotengeswa kopa ndiziye kozi nini ndoziya kunotengeswa hwahwa. Asi tingati Nyasha anga ari munhu anga ari violent here, unga anga achitora anga ari madzibaba akambenga atori nekrawo atori nemasowe achitounganirwa nevanhu. Saka patakatarisa zvinoitika muvanhu zvakawanda, tingati influence yemadrugs here kana kuti paaita masowe pane mhepo dzaakasumudzawo dzerumwe rudzi achirapa vanhu zvazomudzokera. Imimi sekuona kwenyu mungati chii chairo chakapinda Nyasha? Ndara madrugs hasbo. Madrugs hasbo. Unonzi dombo mutoriro mental crystal aise bo and aise right. Yavhiringidza vanhu. Because already munhu ari normal. Ukaita 2 days usina kurara unenge uchivhiringika, unenge usiri bo. Okay, iwewe uri normal uri kurova madrugs yawo unorova 7 days usina kurara, unoita 8 days usina kurara. Wakamuka hanzi ndakagadha tower ndakajegera mastreets. Ndo ipiyo ndo mastatements vanenge vachitaura. Hanzi ndakajegera vakajegera bhozi havasi kurara. Saka zvaunenge uchiita ndara inonzi sleepwalking inonzi unenge usiriyo pamwe pacho futi hatizirambe but hazviko hatizvibvumiri. Makamboona here nguva yekutaura naNyasha? Nyasha akatombotora kuda kuendeswa kana kumarehab aitotiza akada kuti pasei muri kuona zvekuti kudhakwa munhu wekuti atori sober uchizotaura naye ka ukatoti kana ukati uya munhu anodhakwa kana unoudza nokurambira kuti kundinyebera anotokuti kundinyebera uchitomuona utonzi uyu mfano ndianodai unoramba kuti uyu usamunyebera uyu nezvaari uyu akumunyebera. Kukumasowe akasiya sei? Ndo pandiri kuti shamwari dzavanenge vakutamba nadzo nezvinhu zvamunenge makuita ndo panonzi kona zvamanje mudhara ndongokumbirawo kana kuvabereki vese vari kundinzwawo. Ziya kunoswera mwana wako, ziya shamwari dzemwana wako, ziya vanhu vanotamba nemwana wako. Ndaro ukaziya kuti kuswera mwana wako navanhu vanotamba nemwana wako ndo panonzi show me your friends, I will tell you your future. Okay. Yeah. Ukaziya vanhu vari kuswera navo wapedza mudhara. Oziva hube but kufamba nembavha zvinongonzi nembavha dziri kuenda kwedzi. Hazvinzi ava tu ndo mbavha uya habo zvinongonzi one mbavha dziri kuenda kwedzi. So ibva ngoziya zvavari kuita both birds of feather mudhara. Flock together. Chete. Mukoma imeme ava ndambuya venyu mudzimai wasekuru. Marwadziwa zvakadii nekushaya ndara ndaoneswa zvandikamboona. Zvandakaoneswa zvandakazoona kujusa nemutv kuno kuZimbabwe kuna zvakadaiso but ndakatozoona zviriko bozi ndazviona. Ndikudhonza bhege ndikudhonza munhu ndikabata zvandisingafaniri kunge ndikabata mudhara. Mune kusuwa mumhuri nekuda kwenyaya. Ambuya adhura vanga vane makore mangani? Kanga wakapocha kuma-60. Munhu anga ane vazukuru vakewo zvakati? Anga ane vazukuru vake atori munhu wekuti
angasina kana violence munhu wekuti aitoswera ari padheni vaenda kuchechi kwavo vachiuya padheni munhu isoni ma-up and down ako nepanokanganisa kange vacho pamwe kuti paone vanonopanopaona but no one deserve kunge uri panzira ketonge kudai. Mambopa yambiro nedzidziso kuvabereki kuhurumende nekumapurisa mungade kupa muchi mdara kuhurumende nekumapurisa mapurisa mdara ndinotomasungisa mapurisa ndara wangu orati ndiri pamedia zvangu ndikuonekwa nemunhu wese panguva yakaitwa ngenui ndakasada kulauda because tiri vanhu mulocation unotsvagirwa setup yaunobva watoitwa because ndikuona zva ndiri panguva yakaitwa ngenui ndikasada kuzoclaim kwamangwana mwainzwa ndikutaura zvakawanda ndikangozvaita hangu mukati because ndozviziva ndo zvatinorarama tiri kwatiri ndobva ndanzi ndiri infama but panguva yakadai so ndakatoita chiinfama because handisi kunakirwa ndakatonomerura futi kana vachida because mapurisa acho ndokunongonyarira zvangu ndokunongotaura nemazita vanhu vakafenda mudhara because hatisi kunakirwa kune mapurisa ekuti mudhara ekuti unogona kutonosungisa munhu nhasi ndakusungisa izvezvi mudhara ndobva ndato after 5 minutes chebva nokusungira ndobva ndatokona uchitodzoka uchitonditi ayo unopenga unganisungise mupurisa ndingi izvezvi ndiabva tondiburitsa wanonomang'ara ndamupa $5 iwo unonditaurira kuti chikweyo sanditaurire izvozvo saka vemadrugs vacho mudhara vanongosvika bva vatorera iwewo nemadrugs akutorera iwewo anobva angonopa mumwe futi ari pasaidi kuti anotorera uyo bva pauyu kuti atengese wake saka tikuenda kupi hapana pati kuenda mudhara vanosupply madrugs vachona vava plenty mudhara vakawandisa zvekudaro kose vasingapinde mukati vanopinda mukati ngokuzi mamajor supply akamapurisa futi kari kutorera uya chuya chikupa kakakubheka kuti mufano wangu anotokuudza kuti nhasi kwakaipa dhama ipaposition ibvai kwakaipa vari kuya havasi venyu ibvai paposition ndosaka vasika vanouya mapurisa nongotsvaga vana chavanowana because vanhu vainfamwa kudhara apa ndakumerera because ndakadhipisa mudhara kana ukanditi ndiri infama mangwana ndatoinfama because yaitika kudheni kwangu varoda kuti ndiri infama kana ivo mangwana zvichaitika kwavo vachazoitawo futi chiinfama zvaitika kwavo for the meantime zvaitika kwangu tinotenda zvikuru nedzidziso yamuri kupa iyo izvi nokuti chiri kunetsa muzimbabwe ndezvokuti madrugs ari kungodzi ari kuramba achitengeswa asi mapurisa aripo asi chatisati tanzwa tasangana nacho ini ndagara mumedia kwenguva yakareba handisati ndanzwa supply akasungwa vanodhakwa nevari kutengesa mudhara manje zvamanje manje handiti mati muchazokwanisa kudzoka nhasi ndakangokusiyai makadaro makadzoka mudhara makandiwana ndobva ndakupindai nemo mubva maziva zvamuda kuziva ndobva ndakutaurira zvamuda kuziva zvandisiri kutaura ndobva ndakuudzai mauya vari kaida vakanoinzwa futi ndobva ndakuudzai nemo kana makada tinefiwe kuti nemota ndofamba ndichikuratidzai futi kana door to door ndokufamba ndichikuratidzai hamupinde zvenyu chese ndichingokuti shutai vhidhiyo apa neapa ndichikuratidzai inini ndindadaro anoda nongoya chingoita yagaya bo futi zviriko ndiri kupanzwa iwa tinodzoka noti ndiri muberekiwo tinofanira kubatirana pamwe chete kuti tione kuti pane chikamu chatingaitawo here kunyange tikasazvipedza asi pane chikamu chatingaita se chatingaitawo here tingade kuzivisa hama dzanga dzisati dzaziva nezverufu rwaGogo Draw kuti agogo vari kuchemerwa papi gogo vanochemerwa paFormting Lane Mfagozi handiti tane time here yeburial musi wacho nova vachazonovigwa kumbudzi time yeburial so far ndinganyeba hangu kozi ndichange ndanayo tabva kunovatora mangwana ndo patinenge tane time because for the meantime hatingasere time because mangwana acho hatikuzochange tavatora nguva tambotaura nenyaya yezvikwanisiro pane nhamba here munhu wemumhuri angakwanise kutumirwa rubetsero uyewo muchitaura kuti zviri kuperevedza parufu hatizvi zvinhu zvatinganyara tafirwa naamai asi pane zvimwe zvatiri kupereverawo isusu zvekuti kana pane ma-well wishers kana vangave ma-MP kana vangave vari muhurumende vangangodawo kubatsirawo kanawo zvavo vasine neukama nemi vangawane nhamba dzipi dzekuti vakufonerei zvaizvezvi mukona uchimdarana saka tinozopuwa namba tozoisa ndisina namba yangu dzekuno handiti mashoko enyu ekupedzisira takanangana nerufu rwaGogo Draw rwatasangana nawo tisina kuzviexpecta ndeyekuti chii aiwa
handisi kuda hangu kutaura hangu zvakawanda, but nongoti tiri kuchema tine tariro, ko zikada kuti hanzi zida kuti chii kana kuwanza chii nemhepo dzakadai nopedzisira wasumudza dzimwe mhepo zvakawanda. Nongoti hangu tikuchema edu tine tariro, kune semataurira maita vanoda kuita zvavanoita ndokuchemawo nesu kwamunenge maita. Handingataure kuti chii chero uya nemvura bhozi iri kutonetsa futi, watokonze watobatsira aitawo zvaaitawo nemwoyo wakewo nekurwadziwa kwaitwawo, atichemerawo, atinyaradzawo, atirerutsirawo. Tinotenda mukomana, utenda kuti mutaure nese pano paSly Media TV. Mashita basa tongotendawo, murambe muchitifambisirawo, musaitiitire tega, muitire nevamwe. Maita basi nematambudziko aGogo Draw. Ndiani wenyu mimi Gogo Draw? Nganguti pamba pa Gogo Draw pamba pedu futi because anambuya wangu na mbuya pamba pana Gogo Draw anga ukama wakabva nawo kumusha Malawi. Inini saka pamba apa ndiri muzukuru. Muri muzukuru? Zita renyu muchinzani? Zita rangu ndonzi Tawanda Mwale. Tawanda Mwale. Nyaya yakaitika muri pamba here kana kuti makazoya zvaitika makazvinzwa muri kupi mimi? Chakaitika ndechekuti ini ndandakarara kumba, ndakaenda kamutswa nemwana wangu musikana ane 5 years achinditi dedi mukai nyasha baya Natala ngada kumurepa. Saka panguva dzandakamuka ndakatomuka ndisitorina bhusu because ndakatoita zvekutomhanya kuenda. Ndichimhanya kuenda ndakanosvika ndichipandaona pakazara vanhu pane motikari, mwana atomumotikari naGogo. Then kotawo shamwari yangu anonzi Knowledge. Ndiye akadhiraivha mota nini tichibva pazvoti kuitika ndakachitanga kutsanangura tatomumota tichienda kumarimba. Saka zvinhu zvakatoitika ndisipo, asi ndakazongosvika ubva ndaona uyu hama yangu shamwari yangu Knowledge atori mumota ndokukwirawo kana kuita mota pataenda tiri vaviri naGogo nemwana. Zvakakubatai sei zvekushaya kwaGogo? Zvekushaya kwaGogo zvakatibata nekuti hatambotarisira kuti nyasha angaite zvakadaro kuna mai vake angabva, because makada kuzvitarisa panguva yese tamhanyisa mwana hatina kunge tafungidzira kuti Gogo Draw avauraya atovaisa pasi pemberi, zvokuti patikaenda kumapurisa tandine brain dzemwana. Even tichisangana naye tikambunza zvemwana, asi mashoko akatanga kubuda murume wake ndiyawo ekuti momzi ndavauraya, asi hatina kuzvisa mufungwa nenyaya yekuti tanga tine mwana. Ndopakabuditsawo screwdriver achitimhanyisa nescrewdriver, ndopatikanoongo matombo tichimhanyisa. Vanhu munharaunda ino yeMufakosi tinonzi Mutengeni Lane vagamuchira sei kushaya kwaGogo Draw? Kushaya kwaGogo Draw hakusi kugamuchirika mukoma wangu, nenyaya yekuti Gogo Draw wangu ari ambuya yekuti even ndo road yatinofamba nayo tichienda kumashops tangovaona vane muzukuru wavo, kana kuti vakagara panze vane murume wavo, kana kuti vakatogara nayo vamwe gogo vekusera vepamba ipapo. Mune kuti tango musidzana navo makuseni ndichivaona maunzi maswera vanga vari munhu wekuti uzvigamuchire kuti bozi taitongopfuura neipapo tichivaona. Saka izvezvi even uchitopfuura ukutongozvionawo wega kuti hapana patune something, pane zvashota. So saka kuti nditi vanhu vemunharaunda vazvigamuchira aiwa ndikunepa mukoma kana vasi kuzvigamuchira. Baba vachitaurawo pane vamwe vakagara nevamwe, baba vanove ndo baba Draw handiti kutaura kwatiri kuita vanombobuditsawo mashoko ekuti nekuti zvaitika mukadzi wavo uye zvaitwa nemwana wavo, vari kumbotaurawo mashoko ekuti kuti kuna baba Draw ndingangotiwo munhu wemurume vari kuzvisimbisa, asi ini chandikuziva ndechekuti mukati vari kuchemera mukati, zvekuti for now even tikatovaona vachimwa doro hatikwanisa kuti tinge tichivatsura because situation yavari situation yekuti ungangozvigamuchira zvinhu zvaitwa nemwana wangu achiuraya mudzimai wangu angada kuraya futi muzukuru wangu. Saka kuna sekuru Draw nongoti aiwa munhu akaremera zvekuti zvavari kuziya zvinhu zvekuitika tikangoti mumwoyo mavo ivo ndo vari kuziya. Mashoko akawanda vana vari kutaura aiwa tikutombomirawo navo ndara maswera aiwa taswera totomboiyazvo zvokuti kuti tizive kuti vari kutaura zvakawanda aiwa. Tiri kutsvaga nyaya yekuti pane here pamakambowanawo mukana wokutaura naNyasha nezvenyaya yekuti asiye madrugs? Mukona Nyasha angari munhu wekuti Nyasha angasiri munhu ari violent even mumastreet. Ini hangu nini ndatosanganawo naye achondinetsera mukoma munipo 50 cents
koma chimodai ndingangoti munhu wekuti handiri kunyema pese pandaifamba atiuya kwandiri achiti kumbe ndinobhema hangu fochi koma chimondipo fochi kandinobhema ndaitomupa nditomuti abhandawo saka munhu wekuti haanyasha ini ndakangokuru anga ari mudiki kwandiri tikakura tese tanamata chechi tese vasati ava vachinja chechi kupresbyteria angangori munhu ndakakura naye saka kuti ndingati munhu anga ari violent kana kuti panyaya dzemadrugs kuti umutsureka munhu aingogara akanyara even kuti uzoti aputa haana munhu wekuti wangomona akangogara kana pakona akamira pakona pana mutengeni kana pana mutsambani saka nguva yekuti titaure naye nyaya yekuti emadrugs aiwa ini hatiambokwanisa kuti taura naye because haukwanisi kuziva kuti akadhakwa kana kuti ari soba because munhu wekuti wangomuona wari angoripo pamba vava muri muchiri wechidiki zvekare mune makore manganime ini makore kuberekwa ne28 ndiri na 29 mashoko amungadzidzisa kune vechidiki vari mune zvemadrugs ndeyekuti kudi mashoko aninawo inini hananyanya kuwanda koma ndekungoti komana I think apa ane meso anoona ane nzeve anonzwa zvaitwa nanyaya izvi hasi chinhu chakanaka hatingoti vakomana ngavasiyawo madrugs kune vari kuitawo zvemadrugs ngavasiya because kwazviri kuenda kwacho ndofunga mukoma makangozvionerawo mega hakuna kunaka pane zvamakaona nemaziso enyu kusvika nhasi uno pane zvimwe here zviri mudundundu menyu zvandingave ndisina kubvunza zvamungada kutaura zvakaitika pamaifamba nemapurisa nepakauya nyasha kumaindications zvamungada kungozivisa ruzhinji rwezimbabwe zvamakasangana nazvo imimi inini zvanokwanisa kungozivisa vanhu veruzhinji vezimbabwe ndechekuti aiwa zvinhu zvakaitika nemukomana mashura kwandiri because hatingangopwanye dhuro tunopinda tunoona mwana akauraya mai vake ngesusiri vakomana vechidiki tisu takapwanya tisu takanopinda naknowledge saka tichisangana nezvinhu zvakadaro rinombokanganisika because hatisati takambozviona sematsanangurira amboitawo knowledge kuti ndagara naye kuSouth Africa taingozvionawo kupi saka kuti tatota zvekunzwa kwete tatona zvichiitika asi izvi zvakanoitika zvakauya mumaoko medu mukoma ndikunyepere aiwa handingati aya amen ndo inonzi ingozi pachezva yakaitirwa nanyasha tine nyaya mbiri nyasha ari kuenda kujeri nenyaya yemedha asi hazvisi kuzopedza nyaya yakaparira mhuri yese yekubata tinotenda kasikana pasina mamwe mashoko amuda kuturikira pamusoro pamataura aiwa mashoko ndingoneyawo ingoti aiwa komana madrugs hana kunaka ngatirespecte vabereki toziva kuti avana mai zvemutoriro tombosiya kana pane vari kuita ngavambosiya kana watosiyira atu because aiwa mukoma chitiko chakadai hachina kutifadza tese aiwa tinotenda maita basa aiwa tinotenda nematambudziko agogodhrawo apa iye zvine zvindiri kutaurawo nani apa mudaramo kutaura naRichard Govera ukama hwenyu nagogodhrawo hwakamira sei ukama hwangu nagogodhrawo ndichimuona ndamaiguru wangu ndamaiguru venyu ngatitangei nenyaya yataurwa nemukomana watichangobva kutaura naye nyaya yengozi takatarisana neramangwana redu isusu mhuri yekwabandawe yakatarisana neupenyu hwakaita sei nemhosva yaparwa nanyasha ndara zvakafanana nyasha mukoma bhesta mukoma wangu aparira mwana wese ndokwabhandawe indorwira kuna amai andimukona mudara ndimukoma ari nyasha senge ndirini zvanguba munene wake anozoda kunzwa kuti apiwa makarenda ekuti kana kuti 2030 tikumuda mukati zveupenyu hwake hwese ko chero nyange akanzi afa tomuviga sehama dzake because akauya panze takararamira nzvimbo dzakasiyana siyana mudani hasha dzacho dzakanyanyisa hama yake vaimuda ndosaka akazosvika pakusvika kuporisi asina ambomukawadha kuno kumupfakoza ndakada kutarisa makezi akafamba kubva pa4 mutengeni akananga kumarimba its close kana to maybe 4-5 case andiri but munhu angatogarwa futi nemhepo yekutoti anogona kutokufungidzirewo murodhi kuti uda tondibata akakubara animukona but
pangu ndotenda bhozi akauraya wedu kodai akazouraya asiri wedu zvaipera sei anenge angotigadzirira futi mawani handiti saka ari nyasha ndaagara ane mukati iye hama yedu ticharerukirwa toona svika tichimuona kana kukubvunza kuti iwe uda kuenda nomuona kazi ndiwa mutumbi tikuzviona kuti muri kurwadziwa nezvakaitwa naNyasha bhozi muchiona mudara inini ndobva pamusana ndisana kuvheya vacho handiti ndichibva ikoko ndosvika inini kana pafom tengeni munhu andotanga kuona ndimai guru kwini wangu mai kana ndakakawadirwa kwini ndiye ndakamirira mabhezi urwadziwa kana inini muchembero wangu inini tichifonerwa nenhamo ndakanyatsogara ndakati dai akavabaya kaiwani taiti pamwe mistake manje nemakatsi avo akavarova zvikureva kuti aida kumeka sure hatingamboti mistake anga akuda kutomeka sure kana muchemberi ndakamuudza ndikati dai unzi avabaya kaiwani pamwe taigona kuti nanovarapisa vakaposa but iye akutomeka sure ese aya mastatement akugadzira kana kunzi muzukuru ndiye abaya munhu zvakafanana abaya aviga munhu pasi pembedha mudara andika amuviga aida kuzoti ndiyani auraya pamwe dai akoma vangu izvozvo ari kuchera because hapana pavaimbosvika kumwana riri porisi hapana paraimbosvika kumwana handiti roti iwo ndiwo auraya obviously neupenyu hwakoma vangu ndouziva kana isusu hama dzedu hama dzangu kana zvakanzi ninge azviita achifuremero hapana anokwanisa kuramba but amai vake Nyasha aiva amai vake Nyasha vaimuda bhozi ndoziva upenyu iye naamai vake amai vaimuda ndosaa vakaenda nomusiyachi kuporisi vakati vanhu vada kugadzirira nyaya siyana navo ndosaa vakaenda nosari ndega kuporisi achisiya akoma vangu dai izvozvi pamwe akoma dai vari kujeri kana kuti dai akaonekwa kubva nafo mutengeni ndekupi kwaaenda 100 meters dzakawandisa aitongouraiwa bhozi indakararamira kucape town mudara aiwana munhu achiuraiwa kwete zvekure zvepadhuze nemupakati chaivo ndogona kudzoka kuno porisi yapa pamarimba kukumbiriwa zvedu kumusoro vatichinjiriwo vanhu vavo zvitori nani vatiunzire vanhu vatisingagona kutaura navo kana kutiunzira kana mandevere kana vamwe vanhu vatisingagone kutaura navo kuno kumfakosi hatichamboda kuvaona sei muri kudaro because hapana basa ravari kuita mudara zvamangoudzwa zvimwe chetezo zvokuti vanopiwa mari handiti vosiya munhu achienda kwazvazosvika saka zvitori nani vambotichinjiriwo vanhu ivavo chete ndozvamwe zvati kuchema nayo nyale agare ikoko ava tiri kunzwa pachine mamwe mashoko amuda kuwedzerera atirwadzisa akurwadzisa ichokwadi akatirwadzisa kana kwini rangu ncharwanako akatirwadzisa pasi nekudenga inini munhu wekuti ndaitomuona Nyale but ndaitomusaspira semwana kuti anogona kundimhoresa kwete azive vanhu anogona kumhoresa ototi orit mudhara munhu angasiri violent base paaitogara kana nanhasi ndakatopfuura ndotopfuura zvozvo ndo paaitogara mukomana kana pamba aidya zvese andimukona hapana chekuti amai vanomunyima handiti hapana kuti vaimunyima vaitomuda nerudo rwavo rwese but zvaakaita akakonzeresa kunana sekuru vacho aiwa tine urombo tinonamatwa kuti Mwari dai mweya mutsvene dai vakunyaradzai panguva yakadai hazvisi nyore kugamuchira tinotenda mazvinzwira mega mhuri yeZimbabwe mhuri iri panapa yakasangana nedambudziko rinosuwisa rinokachakamadza rasiya mhuri yemufakosi izere nemisodzi pamatama nekuda kwekushaya kwagogo Hilda Draw mhuri yekwaBandawe izere nekusuwa gogo vachange vachichengetwa mushure mekunge postmortem ichinge yapedzwa. Nyasha aparira ngozi mhuri yekwaBandawe avasira
nyaya isina kunaka. Kunyanga akagara zvake mujere akazobuda, asi nyaya hombe iripo ndeyekuti aparira mhuri yekwaBandau ngozi inoda kuritwa pamwe nemombe dzakawanda. Asi chatifadza panapa ndechekuti vana sekuru vakabatana pamwe chete nemhuri yekwaBandau kuti vachengetedze mwana wavo vanoveburgo vevazukuru muno muMufakosi. Asi nyaya zhinji yataurwa muno inyaya yekuti madrugs arura mumusha weMufakosi. Vanoda kutambanudzawo ruoko vachibatsirana pamwe chete nemhuri yekwaBandau. Munokwanisa kuruva runhare panhamba dzataisa paskrini idzodzidzi kuti mugone kubatsirana nokuti rufu rwareba kusvika vachengetedzwe. Nekudaro rwakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira. Takatibatanai ruoko nokubatsirana pamwe chete nemhuri ishi. Tichange tichikupai maupdates pano paSly Media TV kusvika gogo Hilda varadzikwa. Zita nozivesa tafumana isimbi yebasa. Musare zvakanaka, mulike mama programs atinoita pano paSly Media TV.